start. Anyway, people Kauya is we got in life goes on. So what I'll say is like insecurities, but thing is, please guys, Mongo tibatsirawo because tozoita Thompson yake, so we need help from you guys out there. My name is Shaq. Akasimonitize nekambuka. Saka ngazvimaintain varidzi kumwokambuka. Iano wakambuka Dhobhi. Asini handizivi kuti kanonzi kambwa because handamboona kakanyorwa kunzi kambwa. Katori kambwa. Iwhisky but inoda vanhu vanenge vachidya. Doro tokwana kwakaribata unosungwa unobvisa faiti. Doro rese iroro iri rese rinosungisa. Mapurisa anongosunga public drinking inongosunga. Unochitengeswa kambwa ikako mushopu uri kusungwa. But inina ndinomabata ndisungwa ndotopinda nako mukamba chaimo chaimo. Sakina mutauriro. Ukatoonekwa kutokamwa uri kusungwa ende vari kutengesa vacho vari kusungwa. Saka vanhu ngati let's leave drugs. Nekambwa. Nekambwa, especially kambwa. Nemutoriro. Nemutoriro ahuko. Azviko. Ende azviko. Saka usadonyebera vanhu. What I'm saying tendai ngafambe zvakanaka. Aiwa ngamuiga zvakanaka. Ongoendo zvakanaka. But usajairire uyu. Waona usamujairire because anozachokwadi. Dombo nemutorora zvivo ngatinwe hedu mabhias but we don't have to drink kuputa dombo kambwa ndokarikupedza generation yedu tese titakazvarwa was but we are still kicking just because we don't touch those things. Listen we don't touch those things. We don't touch. Listen sweetie. Sadza chedu cherinouraya. Sadza chedu cherinouraya. Nemaitiro. Sadza cherinouraya. Madrinks anouraya. But it's not possible to go to hospital wakaunza usisina liver. Madrinks. Naikunyepa. Nenyaya yesadza. Nenyaya yesadza here. Sadza rinouraya. But zvatu zviri kunwa vanhu ndozvikunza usisina liver. Saka zviri condemned azviko. Ende totenda mai munangagwa vari kutova vasunga. Ngavavasunge ngavasavaburitsa. Ngavafireko. Vari kutengesa izvo zviri kuabvisa vana vevanhu. But hakuna chisingaurayi. But nemiwo futi vanhu vacho musatore musamusa hamumanikidzwe kutenga. Siyanai nazvo. Bhiya tinonwa but ngatinwa bhiya riri nani. Mutaurire Dhobhi. Ndirikumudza ari kuzvinzwa ndaitoseka bika Dhobhi ndakutsikira kudai. Because handambomusiya akadai so. I'm old enough. Of course that's old. Pamwe age yako. Mwana mdiki. Dhobhi nemakore mangani? 51. Ina good 49. Saka takada kuinza. Saka takasiyana nechini. Takasiyana nechi 2 years kurere. Maitama mabhangu mese. Tese takada titles, jobs, Agan Center. Tese tichenda iye achitoridza ari DJ wedu tichitoti alongside the Dhobhi. Handiri kuona. Anyway, thank you. Changu ramba tingo CM vanhu ivo vari kutengesa vacho ngavasungwe. Aiyo yo ndo munhu wemusombo akamboyamba kwako ere. Runodhakwa. Hapana panombonza udhakwa. Kudhakwa chopu kune 1000 muhomwe anditi ovha wanonwa kanhu kaike ovha wakotsera pawakakotsera ovha watorerwa nekanhuke 50 cents ovha wabirwa 1000 aunongwara kawakapusa kune 1000 waunonwa musombo ovha wanonwa musombo we50 cents ovha wadhakwa pauri ozvitira weti zvese ovha wabirwa 1000 saka uri balance kokungomwa zvekungoti unongoitoomelo homwe yako. What I think is like mutaurire musaga atauda projects eiko ukamboita project ei wakaita mari wakaita project ei ngadzoke madhanzi iwawo aiyo hakusina zvakapfuura zvazvo kwane zimudhanso zimudhanso haina maprojects cha but manje ukoona kuti madinox yako haibude just because kana nhasi conscious yetu ungogara chitongoirora
mazimudhanzo zvakungonyadzisira kaizvi hauzvinzwe mune vanyarikani because vanenge vachinyadzisire but conscious is conscious haidire ende haipere plus inini handiterere izvozvo ndakaterereka ini makagara amai angu kana ambuya kana amwene hanzi tiri kuita chii saka mwana anodzidza chii saka dzimudhanzo yacho futi yakadhakwa iko kozi vari kungoemba zvinyadzi kozi wakanyatsotorera song painotangira nepaunopera untonoti abashai 3-4 words dzinonyadzisira saka isa hatina dhiri nayo toda zvedu zvemakonchas zvakudhara zvekujamaica yes saka tangodo zvinhu zvokuti zvinodzidzisa vana especially yakapotsa afa last week natori muhospital nei akabudisa hama yake 150 ungoita sei ndakangoita blackout andikuona ndo zvasisa vangofuma vakagara pacheya ndo end up yakadoro ikakaka urongofa wakagara kana kuti wakarara vanhu vanongomuka achita afuma akaita sei akafa ndo zvinoita kadora kapi kamsombodiya inonge pamwe plus nyaya yekugezawo nekumbodya hamugeze mimwana nokamsombo exactly hatigezi yonoziva kuti hamugeze aiwa kana munhu wedu wakaona anoita chipenyu ndekupa hapana akatenga hembe nhasi mangwana ninge achiitengesa saka wambenge waitengereopiwa nini obva anopiwa kakota tiri kuzviona zvichitoitika anotenga hembe nhasi $10 ongochena nhasi mangwani akati wakati une dhora rako wakatosvika waitengeserwa akaenda futi kudombo ukatenga hembe $5 mushoko ndobiwo neni ndanano zakachembera taura chokwadi but hatinanyanyosiyana but makuiswa kaye zvine zvapewo unonge uchitonzwa mudhara mudiki toda kuda chikwadi through healthiness nefitness madminox we are not that different exactly 5 years 5 years nde 56 yeuthi aiwa ndiri slim body aiwa inozonekwa tinenge yanyanya indoita munhu semutete modeling ipi yauneta ona madman wangaite minox angaite modeling nedumbu ane dumbu ko dumbu kuti madminox achikura anokura nedumbu radai kana bhodhi akadai but handizvi kuita bhodhi asi ndikaine naye ndoenda tiri kuzvibata listen sakina toenda akazvibata jarida asimbosvika pari asimboita chimiri let me clash your point before you go in further let me clash your point ndoenda naye here kuvictoria falls tonoita modeling nemari kwenda toita modeling ndogona modeling sakina mutaura kuti hazviko aiwa inyana kasi ainyana amaita bhosi inyana thanks sakina aiwa wamutaurire tiri kutorwadziwa nemagethoited ari kupera kufa nenyaya yekusazvibata asi sakiniwo haundidirewo ndotokuda kana nesowandonza usisipo zvinotondirwadza but tiri kumbozvitauraka saka from there chinja ai ndikuda kudanana kuita murume aka ndoda murume ane future wanizoti kumberi nichaisa sei nichazoita nezvei saka imi mamunogara namegari makachembedzana saka kune munhu angangoda zvemanga holy man welaya